Kana ukasashinga moyo ukaita zvinhu zvitatu izvi uchafa uri murombo. Vamukasi muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: makadii vanangu, inini handiwi pano kuti ndige ndichizotaura zvekufadza vanhu nekuti ndava munhu mukuru. Ndiri kuda kukuudzai chokwadi chinovaka, kunyangwe chikanzi ichokwadi chinoputsa ukama. Kana uchida kupfuma muupenyu, pane zvinhu zvaunofanira kuti unge uchizoita, zviri zvinhu zvinorwadza nezvinhu zvaunenge usingafaniri kuti unge uchiita kana uchida kuzosiyira vana vako nhaka. Asi kana uchida kuti unge uchizofa uri murombo, unofanira kuti unge uchiita zvinhu zvandichakuudzai kuti hazviitwi. Kana ukagarira kuchengeta hama dzako dzose, ziva kuti uchafa uri murombo. Ukati pashoma paunenge wawana ipapo unochengeta dzinza rose, ziva kuti uchafa uri murombo. Vanangu, inini ndiri murume, ndine makore 80 years kuberekwa. Ndigere munomu munyika yeUK. Ndakauya kunoku 40 years ago. Ndainge ndiri chiremba. I am a retired man right now. Ndine vazukuru. Mudzimai wangu akashaika last year. Ndinogara hangu neumwe muzukuru wangu mukuru. Kana uri munhu uchangotanga kushanda, kamari kako kekutanga kaunenge wawana, kamari kekuti unge uchitanga kubuilda foundation yeupenyu hwako. Zvino isu chivanhu chedu chinotaura chichiti unofanira kuti unge uchichengeta hama dzako, nekuti mutorwa ane hanganwa. Kana idzo hama zvekare dzinokwanisa kungokukanganwa mushure mekunge wadzingwa basa, watadza kuti unge uchikasika waita mainvestment. Toti unenge wawana basa rehugarden boy uchishanda mudzimba dzevanhu, kamari kaunenge uchiwana kamari kekuti unokwanisa kuenda ukanotora license. Asi nekuda kwekuti unenge uine hama dzinenge dzakatarisana newe, mwedzi woga woga unenge uchitora kamari kako uchichengeta hama. Uchashanda kwemakore nemakore, ende hama dzinokuda kana uchiri kushanda. Ukaita mari shoma, hama dzinokufuratira. Dzinokwanisa kusakufuratira zvekukuudza kuti isu hatichinei newe, nekuti vanozongosiyirawo pehukama, asi hama dzinobuda mauri. Apa ndo dzinenge dziri hama idzo dzaiuya kwauri dzichiti tibatsirewo, tiri kutambudzika. Iwe obva wati idzi ihama dzangu, ende unenge uchibatsira uchiti uri kubatsira mhuri. Asi chokwadi ndechekuti unenge uchitozviparadzira future yako pashoma nepashoma. Hama kazhinji kacho kana ukafa uchitambudzika, havazomboiti basa nazvo kuti munhu uyu afa uyu tainge tichiwana mari kubva kwaari, saka vana vake tinofanira kuti tinge tichivachengeta. Ndakaona vanhu vakawanda vachidonha nekuda kwaizvozvo. Unovaka kusimudzira munhu wose, iwe usina chaunenge wasara nacho. Makambozvitarisa mukazviona here kuti panonzi munhu atanga kubudirira, hama dzose kana akadziunganidza panzvimbo imwe chete, kudonha kwake kunenge kuri nyore. Asi uya anotanga abuilda foundation yake first, paanenge ava settled, obva achizotanga kuita zvekuunganidza hama, munhu iyeye haambofi akadonha. Pakupedzisira kana wadonha, hapana anokubatsira, hapana zvekare anokurangarira kana wadonha. Imwe nyaya yakakosha yenumber 2, mutemo waunofanira kuti unge uchirangarira kana uchida kuzova munhu ane nhaka yaanozosiyira vana vake. Ziva kuti mafriends havasi family, vanokusiya kana zvinhu zvachinja. Shamwari dzinongova shamwari kana zvinhu zvakanaka. Nhamo yeumwe hairamwirwi sadza. Ukasangana nenhamo, ndopaunoona kuti nhamo yeumwe hairamwirwi sadza. Kana mari iripo, unoita sekunge munhu ari very social, ari friendly. Munhu wose anenge achida kuva shamwari newe, nekuti vanhu naturally takaita sekunge tiri maparasites.
panenge pachidyika tose tinoungana ipapo. Asi kana munhu akanzi anenge asisina mari, tinobva paari tichimhanya ko ungagodei pamunhu anenge asina kana senti, anenge ari mumatambudziko nemaproblems. Kana mari iripo, vachauya, vachaseka newe, vachadya newe, vanogara vachikufonera nguva nenguva. Asi kana zvinhu zvashata, vanonyangarika, vanokukanganwa, ende mukukukanganwa kwavo vanenge vachikuseka. Chokwadi ndechekuti shamwari dzinokuda ishoma. Vanhu vanokudira mari yaunenge uinayo. Mutemo wetatu unoti usafa wakavimba nemunhu blindly kunyange waunoda. Handisi kuti usatrusta munhu wose, asi ndiri kuti usapa munhu wese mwoyo wako wose. Upenyu hunochinja anytime, munhu anochinja anytime, zvinhu zvinochinja anytime. Kana ukaisa trust yako yose pamunhu, kana uine kambani ukaisa trust yako pana manager iyeye ndiye achaita kuti kambani iyoyo inge ichizosvika pakubroka. Unofanira kuti unge uchivimba pauri iwewe, noti kuvimba pane umwe munhu. Uye zvekare ziva kuti mukadzi wako ndiye munhu waunofanira kuti unge uchimira naye. Apa ndipo pane secret yose. Mukadzi wako wawakabva naye munhamo ndiye munhu uyo anokwanisa kuvaka, kwete munhu anenge akauya muupenyu hwako wagara uine mari dzako. Munhu iyeye haazivi chinonzi nhamo, ende haakwanisi kuzoshingirira nhamo kana asati akambotambura newe. But kana makambotambura, kunyange mukasangana nemaproblems, kunyange zvikanzi zvaoma, anongorangarira kuti asi murume ndakamuda asina chaainge ainacho. Asi kana ukatora munhu mushure mekunge wapfuma, mukadzi iyeye zuva rekuti zvinhu zvako zvinenge zvatadza kufamba zvakanaka, anokusiya wakatemba. Mukadzi wako ndiye munhu waunogara naye, wawakabereka naye, ndiye zvekare angabvuma kutambura newe. Unofanira kuti unge uchishandisa musoro. Kana uchida kubudirira, iva nediscipline, iva nerespect, iva neunderstanding. Unofanira kusarudza kuva mupfumi chinhu chinotorwadza, nekuti unosara uri wega wakatarisana nenhamo dzako. Kuti unge uchizonzi wapfuma, unosara usina kana shamwari, unosara usina munhu waunoti uyu ndiye wandinokwanisa kumira naye. Kana wasvika paposition yakadaro, ziva kuti unenge wakura zvino muupenyu wavakwanisa kuti unge uchironga ramangwana revana vako vakatarisana neramangwana revana vako chete. Izvi ndo zvandakadzidza muupenyu. Ndiwawo mashoko avo andinoda kuti munge muchizopakurira kuvana veZimbabwe. Anenge aine nzeve ngaanzwe zvake. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu vesekuru ava vari kuti ivo vari kuUK. Hanzi ndo mitemo iyo yaunofanira kuti unge uchitevedzera kana uchida kuti unge uchizopfuma. Munobvumirana nazvo here muri yeZimbabwe kana kuti kwete pamitemo iyo yavatiudza? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story magaviko chitupa changu. Please musazoshare profile yangu because ndangoshandisa my real identity. Ndakaenda kubira kune imwe nzvimbo muno muHarare. Zvino ndava kutadza kurara uye zvekare ndiri kushaya kuti ndoriurura sei. Ndiri mudzimai, ndine makore 34 years ekuberekwa, ndakaroorwa uye zvekare I am a pastor, I am a pastor's wife. Ndiri munhu anozivikanwa muchechi semunhu anonyengetera, kupa advice, uye ndinofanira kuti ndinge ndichiva semuenzaniso wakanaka kuvanhu. Asi mukoma, pane zvinhu zvandakaita zvandisingakwanisi kuti ndirambe ndakangochengeta mumwoyo mangu. Ndava kurarama a double life. Nyaya yangu yakatanga nekuda kweshamwari yangu, uyo shamwari wandichati ishamwari yepedyo.
munhu akatanga kuuyawo kuchechi kwedu sevanhu vemari, takabva tavaswededza padhuze nesu. Murume wangu ndiye akatoti wirirana nemukadzi uyu tinokwanisa kutopindawo machena, because vanhu vane mabusinesses akawanda muno muZimbabwe zvekare nekuSouth Africa. Nguva zhinji vanenge vari kuSouth Africa, saka vakabva mukutenga imba munzvimbo umo matinogarawo matiini chechi yedu ndokutanga kunamata nesu. Saka ndakatanga kufamba naye mukadzi uyu tichienda munzvimbo dzakasiyana siyana, asi ndakagara ndazviona kuti iye anofarira kuenda kun'anga stereki. Saka pakutanga ndakangoti hazvina basa, ndisingatozivi kuti ndava kutodyira uroyi kunyara nekuda kwekuti ndainge ndichida mabusiness connections. Mukoma ndakabva ndachizotanga kusangana naye mukadzi uyu. Ndakasangana naye nedzimwe nzira dzisingatarisirwi kuti amai mufundisi vange vachiita zvinhu zvakadaro. Musi wacho ndinourangarira kwazvo. Murume wake ainge ari kuSouth Africa, ndokubva ndaenda kumba kwake. Takati takagara akangosimuka kwava kundibata. One thing led to another. Handikwanisi kuti ndinge ndichikupai madetails. Ndikaona ndichizvifarira zvichindinakidza nekuti akandisvitsa kune imwe nyika yandainge ndisati ndakambosvika before, kunyangwe ndivete nahasbi wangu, ndikabvuma. Saka tiri vanhu vari kufambidzana. Akazondiudza kuti kune kuri kuitwa bira remanjuzu. Takabva tachizoenda kubira kuya. Ndakange ndisingadi, but handizivi kuti sei ndabvuma. Ndakabvuma kuendako. Ndakabvuma, tasvikako kwainge kuine vanhu vakawanda vainge varipo pabira ipapo. Ndikatonwa doro rechivanhu. Hanzi pane mweya wakatotaura pandiri uchiti wainge uri mweya wagogo vangu uyo unoda kushanda uri pandiri, nekuti ivowo vainge vachirapa vachiita zvemanjuzu. Saka kubva zuva iroro ndopandakatanga kurota dzimwe hope dzisinganzwisisiki. Chinhu chekutanga chinondivhundutsa ndechekuti ndinomuka ndiine jecha mumakumbo angu, ende pakutanga zvainge zvichitondishupa kuti kosei ndiri kumuka ndiine jecha pamakumbo angu. Saka dzimwe nguva ndaifungidzira kuti maybe ndinenge ndamuka ndikabuda panze ndobva ndadzoka zvekare mumba. Zvose izvi zvichiitika ndakavanza kubva kumurume wangu, nekuti ndinotya kuti murume wangu ndingamuzivisa sei, ndomuudza kuti dambudziko racho rakatanga sei, nekuti anogona kuzoziva zvimwe zvakavanzika pamusoro perelationship yangu nefriend yangu. Saka ndakabva ndangosarudza kungonyarara. I then told my friend, ndamuudza kuti ndo zvimwe izvo zvandiri kurota nezvandiri kusangana nazvo. I think akabva atondi-initiator, because akabva andidaidza kumba kwake. Ndakaenda kumba kwake pasina kana dambudziko. Ndasvika kukumba kwake ndakaona kuti ainge andibikira sadza remhunga nefish yainge isina munyu. Akandipa gemenzi rainge riri rewhite. Ndokubva tagara pasi tikatanga kudya izvo zvaainge abika. Tapedza kudya kudaro, akabva achizoti kwandiri taifanira kuti tinge tichizoenda kudhamu. Kwedu kuno kwatinogara, tinogara kudhuze neimwe park. Tikaenda kudhamu ikoko, uko kwatikaenda tikabva tanorasa zvinhu zviya. Takapfugama tichiomberera tichikumbira kuti Mwari nevadzimu vange vachizotivhurira nzira. Kubva ipapo ndinorota ndichigamuchirwa nomufaro nevanhu vanoratidza kuti ihama dzangu but dzinogara mumvura. Hazvitsananguriki, handizivi kuti ndingazvitsanangura sei, but ndidzo hope dzandinorota idzodzo. Ndichiuya kwamuri mukoma, ndinozviziva kuti muri munhu achengeta masecrets evanhu vakawanda, mathousands nemathousands evanhu. Ndinozviziva kuti hamungandifumuri. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindisvitsira nyaya iyi kune vedare renyu, mundibvunzirawo kuti ndodii, please help me. Ndichange ndichizotevera ndiri mucomment section
I'm deep in love with him. Zvinhu zvandainge ndisingatozivi kuti ndiye munhu wandichati my own girlfriend. Tiri kutoronga kuti ndinge ndichizosiya murume ndotanga kugara kuSouth. Iye anoti nemurume wake they have been fighting. She wants a divorce very soon. Hanzi mitemo yeko kuSouth inozotitendedza kuti tinge tichizochata. So she will be like my husband, I'll be like a wife to him. Ndibetsereiwo without judging me. Semunhu wavamufundisi, zvinhu zvandainge ndisingatofungidziri kuti zvichaitika kwandiri. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vakati avo inini ndiri mundevele. Kana muverenga munongoitawo muchigadzirisa pano nepapo pandinenge ndakanganisa kunyora shona. Zvakangooma vari kuti ndo zvavari kusangana nazvo izvo. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndoita sei ndiri kumuka ndakazara jecha pamakumbo angu randisingazivi kuti jecha rinenge rabva kupi. Zvekare nekugamuchirwa, ndinoona ndichigamuchirwa nemufaro nevanhu vanogara mumvura but vachiita sekunge ihama dzangu dzekudhara. Zvakangooma hazvo veduwe. Let us try to speak with her in the comment section. Regidzei tibatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Ndine dhepo randinobayiwa koza ndidi kuti my husband andipe mwana. Ndinomuudza kuti iye hazvarisi because ndakasangana neboyfriend yangu iri kuUK. Let me tell you why. Musati matanga kuda kundijaja. Ndakaroorwa nemurume wangu, iyewo anoita zvechigweja. Ndiri mudzimai ndichati ndine 30 years. Tinogarawo muno mumugwero. Ndava nemakore akati kuti kubva zvandakaroorwa takachata but wainge usiri muchato wakakura zvawo. Ndakaona sekunge murume wangu achazova mupfumi but nekufamba kwenguva I've discovered kuti richangofa riri zirombe. Ndikatanga kutsvaka mamwe maboyfriends. Ndakadanana nemamwe maboyfriends muno muZimbabwe but ndikaona kuti kudanana nevarume vari muno muZimbabwe it is a waste of time. Saka ndakabva ndachizotanga kuenda kuchipatara. Ever since zvandakabva mukuchata nemurume wangu, mari payakatanga kuita dry kumakomba, ndikati ndingazozvara zvangu ndisina kana preparation, nekuti ini ndakazviudza kuti handizvarire mugovernment clinic, no kwete bodo. Ndinoda kuti ndige ndichiendeswa private throughout my pregnancy, ndichishainawo so shamwari dzichindiona kuti munhu ari kuchengetwa. Saka ndakabva ndatanga kuenda kuclinic muchivande kunobayiwa majekiseni ekudzivirira mwana dhepo. Murume wangu anofungidzira kuti dambudziko ndiye ane problem because inini ndagara ndini wangu mwana ndinongoti ko ingawani ndakambozvara before, ko iwewe sei usina kumbogara wakazvara mwana. Saka ndakabva ndachizoitawo lucky, ndikabva ndasangana neumwe murume wandichati Gilbert. Tikatanga kutaura tose paFacebook. Anondida, ndava kutoziva hama dzake and havatozvizivi kuti inini I am a married woman. Ndinokwanisa kutobva pamba sekutamba sekuseka ndotoenda kumba kwavo kana Gilbert ndobva ndatombonotamba uroora ndiriko ikoko, vachitofungidzira kutoti nditori munhu asiri married but ndiri married. Muchato nditori nawo, certificate remuchato nditori naro mumba. Hazvishandi zviya kana munhu wafunga kuti unge uchiita madhiri ako unotongomaita madhiri. Ndinongoti kwamuri imi varume, when you want to get married, usada kushandisa mari because my husband akandishandisira mari. He attracted me through his money.
ndaike ndichitongozviraramirawo simple life yangu, akandibvisisa paboyfriend yangu because ainge ari munhu ainge aine mari. Ndikamudaka, but when I got married to him titori kuhoneymoon, I started regretting. Ndava kuona kuti apa ndatorwa nerombe risina kana future. Ndikati ndingazonitisiwa zvangu zviri nani kuti ndinge ndichienda kunobayiwa depo, in which I did. Ko mungagondishora here? Because I have decided kuti ndichazopiwa mwana neboyfriend yangu kana abva ku-UK. Paari kuuya ipapapa ndinofanira kutoti ndige ndichibatira pamuviri. Ndine friend yangu akati achanditengera ma-ovulation pills kubva kuSouth Africa ndikasike ndabatira pamuviri. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitsaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi yenyu mukoma, please post as anonymous. Ndiri kutonyora ndichitodedera nekuti zvinhu zvandiri kuita handizivi kuti zvinopera sei. Ndiri musikana, ndine makore 27. Ndakauya muSouth Africa mugore ra2020 kuzotsvaka basa through my boyfriend. Handisiwo munhu akapedza chikoro zvakanaka, saka kunoku ndakauya ndikagara nemunhu wandakasangana naye paFacebook. Ndakashungurudzwa shame kusvika ndichizongotiza. Ndakatomutiza, apologies to you wherever you are Trevor. Waindimamisa, uchindimamisa every day. Waida kuti ndinge ndichizoite sei? Saka Trevor uyu ndakabva ndachizomubira mari. Mushure mekunge ndamubira mari ndakabva ndamutiza. Then I got a job as a maid somewhere else. Saka ndakabva ndachizotanga kushanda, ndichishanda munharaunda imomo. Ndopa ndakabva ndachizowana basa repermanent because ndainge ndichishanda as a temporary maid. Saka vanhu vandinoshandira ivo vanoita zvekutenga gold kubva kumazamazama, kana muchimaziva emuno muSouth Africa vanotengesa goridhe iroro vachiritengesera varungu. Saka zvinhu zvavo zvose zvavanoita ndezvechitsotsi. Mari dzavo hadzigare mumabank. Vane kamwe kabusiness kavo kavainako, but in general mari dzavo hadzigare mumabank. Saka vanhu ava vanhu vatori nemari yakawanda. Saka ndakazotanga kunotisa one thing, kuti ivo zvavanoita kana vachibva kumadeal, so vanokwanisa kurara asina kuverenga mari yavanenge vabva nayo kumadeal. Apa mari inogona kunge iri kana musecho yakawanda zvisingaiti, ari ma50 rand, ma100 rand, ma200 rand. Saka ndakatanga kuba, mari yandakatanga kuba yainge iri 50 rand chaiyo. Ndiyo mari yandakaba for the first time. Then after that ndoba ndakatanga kutora more and more and more money kusvika ndava kukwanisa kuzvomora zvema 10,000. Ndichitoona kutoti vanhu ava they don't even notice anything. And ukangovhura, paunenge wavhura bedroom mavo unosangana nema-US dollars, ma-rands, gold, kana riri safe makazara nejewelry, ma-rings, zvakangosiyana-siyana nema-diamonds. Vanhu vane mari inotyisa. Mazuva ekutanga ndainge ndichitya, but ndakatoona kuti uyu ndiwo mukana. Saka kumusha ukuwo amai vangu vainge vachirwara zvisingaiti makore acho iwavo. So what I did was that ndakatanga kutora mari ndichitumidzira kuna mama. Ndakasvika pakuita zvivindi zvekungoramba ndichingotora mari ndichingotumidzira mari kuna mama until mama vangu vazonditi, ko haudi here kuti tinge tichiita project? So takabva tichizotanga kuita zvemaprojects. To this very day mukoma tinoita zvemaprojects. Inini naamai vangu tinopfuwa nguruve. Handikataure hangu namba nematanga awo atava nawo, uye zvekare kana dziri sehuku. Ndinongoti kana ndikangoba mari, so ndinobva ndaudza mama kuti ndinoda kuti munge muchihodha huku namba yakati, votohodha. Tine mafiriji, masola pamusha pedu. Unotofungidzira kuti zvimwe kuda wapinda muHarare, chirungu chega chega. Saka ndatova munhu ane mari apa. Ndiri kutoda kutosiya basa iro rino gore. Saka gore rinori ndiri kuronga kuti ndinoda kutenga
mombe 12 dzandiri kuda kuzotenga. Mombe idzi dzandiri kutenga handisi kungotenga chero mombe sezvandakaita before, because ndine dzimwe 12 dzandakatenga kubva mugore ra2023. Ndine mombe dzandakatenga dziri mudanga 12 ndisingaverengi dzakazobereka, saka ndava kuda kutenga breed rekuti tinge tichizotanga kuita cattle breeding. Then ndaifungidzira kuti kana ndikatenga minda zvekare ndotanga kuita zvemaorchards, ndichirima ndichihodhesera vanhu. Nhai ndinganzi ndiri kukanganisa here nekuda kwezvinhu zvandiri kuita? Guys, you don't know. Wakamboti uchitsvaira usangana ne5,000 rands inenge yava kutoita mamolds. Ndo zvandinosangana nazvo izvozvo. Ndinokwanisa kuti ndichitsvaira ndobva ndatosangana nemari inenge iri kana muplastic bag. Mari iyoyo inenge yatova nemamolds kuratidza kuti inenge iri mari inenge yakazokanganwekwa. Ndakambosangana ne10,000 rands. Mari iyi mukoma yainge iri yema200 ekudhara nema100 rands aya ekudhara emunomu muSouth Africa. Ndikaenda nemari iyoyo kuno mumwe muNigerian uyo akazondipa yava 7,000 because yainge yava nemamolds mari yacho iyoyo, because inoratidza kuti pane munhu akangoiisawo panzvimbo pandakasangana nayo akangokanganwa nezvayo. Pamba pandinoshanda panoti kana pakaita problem yemakonzo, makonzo anotoumba dendere rawo achishandisa mari. Makambozviona here nai mukoma Nashe? Icho kune vanhu vane mari dzavo. Shame, ndabvuma mukoma. So ndiyo confession yangu yandiinayo. Ndinganziwo ndiri kutadza here nekuda kwezvandiri kuita? Handiti ivowo business ravo ravanoita ibusiness rekuti haritotendedzwi zviri pamutemo. So I don't think kuti ndinganzi ndinenge ndichikanganisa. Ndiri kungoshandisawo mukana wandakapiwa naMwari. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, zviriko here izvi zviri kutaurwa navo vanzvadzi vedu ava? Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukoma, ininiwo ndava kutya kufa. Mwana wangu anogona kufa neniwo wacho. Ndiri kuzvirota ndichifira muaccident. Ndinotya kukupai madetails ose, saka nyaya yangu ndichangoti gaga so that vanhu vange vachindibatsira. Ndakasasa mvura yekumakuva mushopu mangu. Shopu iyi iri kwaMurewa for real, saka vanhu vava kutenga mushopu zvinotyisa. Mari yandabata kubva last year pandakaita mhiko idzi mushure mekunge ndaendawo kun'anga iri kwaMutoko, iyo yakazondipa manumbers emunhu akazonditengesera mvura yemumochwari. Ndakatosangana neumwe murume paHarare Hospital akandiudza kuti ainge audzwa kuti ange achindipa mvura yainge iri mu2 liter bottle. Ndokubva ndachizodhiraivha nepakati peusiku ndichinonosvika maMurewa center kuma 1 am ndikaenda kumashops. Ndasvika pashopu yangu uri usiku kudaro ndakabva ndatanga kusasa mvura yose iyo yainge iri mubhodhoro kusvika yapera. Ndapedza kuita saizvozvo ndikabva ndaitira wet padhoo rekufront repashopu pangu. Ndokubva ndapinda mumotikari ndikadhiraivha kubva kwaMurewa kudzoka muHarare. Ndakazoti ndava kuda kupinda muHarare, mukoma Nashe ndopandakatsvaka pekutsauka. Ndikatsauka ndikasiya ndaitira tsvina, ndikabaya tsvina iyoyo nebakatwa ndokutaura zvandinoda kuti zvinge zvichizoitika. Saka chishamiso ndingagoti muna December mwana wangu ndopaakatanga kurwara uri musi weChristmas. Handingatsananguri zvakawanda nekuti ndinotya kuti maybe madam vanokwanisa kuzosangana neconfession yangu. Mwana arwara taiti zvichachinja kusvika pari nhasi. Mukoma Nashe mwana wangu ari kurwara zvinopisa tsitsi. Eniwo wacho handichazivi
kuti ndodii, ndiri kutya kuti kana ndikareurura ndikaudza mukadzi wangu anotadza kuzondiregerera because ndakambofamba before ndikapotsa ndaurayisa mukadzi wangu after ndapiwa bhodhoro randakanzi ndinge ndichiputsira mumba. Mukadzi wangu akapotsa afa, akafamba nehama dzake zvikabatwa kuti ndainge ndafamba ndikaenda kun'anga. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Variwo vateereri ndiwo mamessages awo tanga takakubatirai. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section, uye zvakare ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.